makadini henyu chitupa kana kusaviga henyu hazvina basa, zvinobatsirei kuzvivanza nenhamo yandiri kuona. Ndakaroiwa nechigure chandaidanana nacho. Ndakamboedzawo kuisa nyaya yangu pamaredhiyo emunyika pamwe nekuudzawo vanhu vakasiyana-siyana ndichifunga kuti ndingawana help. Asi pane kuti vandibatsire, ndakapedzwa mari kusara vabereki vangu vasina kana mombe mumusha. Zvakaitika mulife mangu, ndakati ndichiri musikana ndaifambidzana nemukomana wangu tichigara kuShurugwi, ndiko kwandakaberekerwa, taigara mukomboni. So ndichidana nemukomana wangu uyu, aiva akaperera ende aive mukorokoza achiti aida kuzondibvisira mari yake yakwana yaiunganidza. Ina handina kuziva kuti mukomana wangu Chigure, apa ini wacho zvezvigure ndaisatozvida. Zvaitika nasvikara kuzotamba kange ndisingaendi kunozviona, ende musi uyu mukomana wangu ndaisatomuona, asi iye aizondinyepera kuti anenge ari kumakomba. Ndakazosvika pakuzviziva through tete vangu vange vajoina zvigure vachiimba ikoko. Vakati ndaifunga kuti unoziva kuti mukomana wako Chigure ende anotamba zvinodiwa nevanhu vese. Asi tete vakati kana wafunga kumuramba murambe secretly nekuti hazviperi zvakanaka. Kabva mukomboni ndokuenda kunogara kuGweru nasisi wangu. Ndakatanga kushanda kusvika ndadana nemwanakomana wepamba pandaishanda ndikabata pamuviri. Varungu vangu vakatofara nekuti vaindida havo. Zuva rekuti ndinobvisirwa rakasvika ndokuenda kuShurugwi. Mukomana wangu uye Chigure paakazvinzwa hazvina kumuitira mushe, asi akati varume vangu vaenda, ini ndakambosarawo zvesvondo pamba apa. Mukomana uyu akauya akati ari kurwadziwa, asi akandivhevhetedza. Handizivi kuti waive mushonga here kana kuti chii, asi ndakamuperekedza. Takangopota pachikwenzi ndokuita bonde muchibage. Apedza akandichinjira akati uchandiripa nepeni yawakandipa. Pakupedza bonde akatora pendi rake akandipukuta, nekuzvipukuta ndokuramba nependi riya nekuti ini ndaive ndave kutotya nemashoko ake. Ndakati chindipa pendi ndinoriwacha ndozokupa kana zvandanga ndichida zvatoita. Ini kuti ndinotaura kumba panguva iyi zvinhu zvakandiremera nekuti ndaive ndaita chihure, at the same time ndine mimba, saka ndakangosvika ndikanyarara kusvika ndazodzokera kumurume wangu. Zuva rekuzvara mwana wangu rakasvika ndikabatsirwa zvakanaka, asi chishamiso chiri kuitika pamwana uyu. Tsvina yake yekutanga akaita kanyoka kadiki kakabva kangonyangarika. Pamwe ndoti ndichimugeza mudhishi munosara ivhu rinenge richibuda pamuviri wemwana. Ndikararisa mwana mumachira, pandinomusimudza panosara ivhu. Zvinhu izvi zvakasvika pakuita mutauro. Vatezvara vangu vakati haasi mwana wepano ndokudzoserwa kumusha kwangu. Murume wangu ndakasvika pakumuudza akati saka wakatohura une nhombuka. Saka ndoziva sei kuti mwana ndewangu. Mukomana uyu Chigure haachatodi kutaura neni. Nyangwe kuti titaure hadi. Mwana wangu pamwe anoita tsvina yenyoka diki, pamwe oita tunhu tusinganzwisisike, uye haasi kukura. Anoita semwana uya ane nyingeresi. Haafambi, hamiri, anenge akangorara apa aonda zvisingaiti. Ndatambura, ndafamba kwakawanda asi chabuda hapana. Mari ndo iri kupera. Ndibatsirewo, handisisina mari, kutokumbira kune mubatsira nemoyo waMwari andibatsirawo pachena. Mukutarisa ndikuona mwana wangu achipera mweya everyday, uye zviri kundirwadza. Hey, inyaya inotyisa yatawana muzuva ranhasi. Inyaya inotyisa, handizivi kuti pane vanogona kubatsira here, vanokwanisawo kubatsira. Munongosiyawo mumacomment section. Inyaya ndanzwa kutya pandaiverenga, especially pakuti kwai mwana akaita kadhodho kaduku ndokubva mwana akaita kadhodho kanenge kanyoka. Zvinhu zvinotyisa, koko kadhodho kanozoita kanyoka. Asi handiti kwanzi mama vacho vakarara nechigure ndobva uya avapukutawo ndokutora mafluids akanogadzira. Shuwa nguva yakaoma. I think zvinhu zvinotyisa sekunzwa kwamauri kuitawo. Vanogona kubatsirawo musiwo macomments. Nyaya yedu yechipiri, ndakanzi ndine shavi remanjusi, asi kubva takaita dhina racho zvakundipira. Ndiri single mother, ndinogara muZimbabwe munzvimbo inonzi South Park. Nyaya yangu inini ndiri mudzimai akatorambwa ane marriage zvachose. Ndakapinda imba mbiri asi dzakaparara. Ndakatanga kugara nevana vangu asi ndaita basa rekutengesa muviri kuti ndikwanise kuchengeta vana. So muSouth Park mune vasikana vakawanda nemasingle mother akawanda anoita basa iri, zvekuti zvakandiitira nyore. So pane bhawa rataizowanzoenda rinonzi Conscious, ndiko kwandaiwana maclients nekuti bhawa iri raisavharwa, rairova pungwe rakafura.
asi ini yes maclients ndaimawana asi aindipa mari shoma isingakwani zvekuti ndaisakwanisa kupfeka zvakanaka semunhu anotengesawo mheri. So ndakazobvunza vamwe vaiti pazuva vaibata kana 50 US kuti vaizvigona sei. Ndipo pandakanzi kuna sekuru vechichawa vanogara muno muSouth Park kunonzi kuma 1000 enda ikoko unobatsirwa zvinhu zvako zvinoita. Ndakaenda, mari yekupinda mudare yaive 10 US. Sure, ndapinda ndakanzi ndine shavi renjuzu asi riri kuvhima varume vane mari. Vakanditi vakuda kutanga vandibvisa munyama, especially chikwambo chaindita mukadzi. Vapedza vakati enda hako asi ndinoda unyatsondibhadhara kana zvakukuitira. Now enda unotsvaka mari yedhina remanjuzu kuti tikukumbirire. 3 days ndabva kwasekuru pakaita miracle. Ndakaita sendinorota. Ndakati ndaenda kubhawa riri mutauni nemafriends angu kwaive nebhendi rataifarira. Takaenda panonzi paHolly's Hotel zvekuti ndaifila out of place cause vakadzi vaivemo vainge vakageza vakachena zvekuti ini ndaitoonekwa kuti ndiri hure renzara. Ndakagara hangu pangu ndega, pakauya umwe murume airatidza kuti haasi muZimbabwe. Pakutaura ndipo pandakazoziva kuti aive muJamaican. Aiva akabhuka room pahotel iyoyo yataive tiri. Ndokunditi ndaida mari kuti ndirare naye. Ndakamuchaji ndainge ndajaira kumalocal bar edu kumarai ndikamuti $5 per night. Tapinda muhotel room takarara ndomuka kuseni achiti aida kuona kwandaigara nekuti aiva andifarira. Ndakauya naye kuno kuSouth Park. Ndaigara imba yaita seichadonha. Akabva andipa mari akati anoda mukadzi wekugara naye muZimbabwe achiita business rake. So akati kana ndichida ogara neni asi hazodi kuti ndiende kubhawa. Ndakabvuma. Ndokuti tsvakai imba full house. Ndakatsvaga ndikapiwa mari yefurniture zvekuti ndakapinda muTV sales ndikatenga furniture yose yandaida. Upenyu hwakachinja, ndikatengerwa kaHonda Fit, ndikaenda kuna sekuru ndikanovatenda. Ndakavapa mari ndikavatengera nefoni. Sekuru vakazoti nawo ndinoda uchiita dhina riya remanjuzu. Shuwa ndakaita, ndikakoka mahure biyangu tikafara. Boyfriend yangu yakazongomuka ichiti yakudzokera from nowhere kuti nditi mapeba akagadzira nguva zvakandinetsa. Akaita sei aenda asi ndakazonzwa kuti akugara narimwe hure raive best friend yangu. Zvinhu zvakatanga kundidhakirwa. Vana vandainge ndaendesera boarding school vakasvika pakutadza kudzokera ndaremerwa nemafisi. Ndakatanga kutengesa furniture yekusvika nawo handisina kana chekuisa mu1 room. Kuna sekuru ndakabvunza kuti konjuzu yangu yeuvhimi yandirasisa sei. Asi vakanditi pawakaita mistake musi uya wawakaita dhina wakakuka shamwari yako ikakuitira utseya nekuti pakava neanoridza tsama kana kubayira banga muvhu padhina unenge watokanganisirwa inenge yatova njuzu mupengo. Ndatambura sekuru ava vanongoti ndakakugadzirira asi hapana chiri kuchinja. Hapana chiri kundifambira kubhawa ndokechwa asi ndopiwa $1 US usiku hwese kana munhu anonditiza. Pamwe ndakatoenda kumba kwemunhu makuseni akandipa packet resort nejedi apa ndichida mari yekutengera vana chingwa. Tinodawo help kuti life itambanuke. Ndatambura inini nevana vangu. Ndipo paperera nyaya dzatawana muzuva ranhasi. Iyi nyaya yasisi vemanjuzu. Inini unfortunately zvemanjuzu handizvizivi saka macomments angu ndopaya pandozoti inini handikwanisi kukomenta. Asi kana ndikaverengawo nyaya tikashare hanzi problem shared is a problem solved. Tikasharewo nyaya nevamwe vanenge vane ruzivo. Saka vanhu vanoziva zvakadaro ndo vachatibatsira. Sorry henyu kune vaya vanoti vatete kurai. Unfortunately kwandiri hazvibatsiri kuti ndingopa comment pazvinhu zvandinenge ndisingazivi.